guys, everyone. Nasinya enda we na yo dudatara pamsoro pa Tgonzi nesong yake akabudisa mazuwa furao. Inonzi Madhunamutuna. Harisi gosipi. Nisa ndapinda mnya yungu shisiri guys. Ndinotika na wango osatuwa subscribe to this channel. Apana chukumira. Please subscribe and click your notification bell. Kitapanoe nesho nyua na mdi. Amudari kiru. Rikendi pinde mnya yungu. Anzi nungwe muimba nonzi lena adijakata. Anzi kana nichisha ura batai mazwi. Ndufa zanzi jina na sekuru wangu. Panonzi ango sengi Steven. Anzi kana nichita ura batai mazwi. Saka guys, pasongi ya ndo ya na yoye ya Tgonzi Madhunamutuna. Dinema zgui anda kapata upasongi yoye. Ndwa nruda uta aranesha au. Saka nduda kuti kwa muri mese guys, batai mazumi. Pane shanichadi, shanichata ura. Pane malines, andaka bata pa so nyoi, nonzi Madhunamutuna. Ne malines, tei, andaka bata. Lupa hepa ndombote ura nchiti ndofara angushu, ni masongs, ndofara masongs, ani message. Nduda utanga ni title, yesong, yachoni. Anzi Madhunamutuna. Madhunamutuna zunu zore vakuti zvinhu zvinoitika munyika zvisingafadzi vanhu. Ungava utongi zviito zvisingafadzi chi zvisingafadzi vanhu munyika. Ndokuti chi ndo Madhunamutuna. Point 1 yangu yekudi yekutanga kubva pa song ya Tgonzi. Iyo ya Madhunamutuna. Hans slang ndiyo yava tsumo. Slang ndiyo yava tsumo. Ah guys ka. Chiriku iti kesh munika. Vangwevana havasi story na respect kwa bereki wawo. Akuto morosa wana hamdara wadi. Akuto itasukuke vari age imu. Ndo slang irukuta wawo. Havasi na respect nechi. Ni wabereki. Akuto ngu unasikuti vari pa level imu. Vari same age. Nunga mnungo zaji masile njirikiti kakeshi. Nenda papu inda yungi H2. Anzi izo shiruwele, shatazu wane madokta. Shiriku itika futi mungikashi. Shiriku tuwe tika the whole world. Anunga mnungo ziva. Ike shinu tine pandemi kia tina yechi ye COVID. Chaneta shiruwele, shiriku tuta ziwa ne madokta. Madhunamutuna. Madhunamutuna. Nenda pa point yangu yechi 3. Point yangu yechi 3 yanzi vanhu vose vozviita vana muzvinafundo. Guys. Atigonzi. So yakadi iri machuwa. Ine message. Vanhu vose vozviita vana muzvinafundo. Hakuna munhu anoda kunzi ana fundo. Ende imwe fundo iri kuitika apa ka. Ndekuti dzimwe fundo dzachona dzirikutirasa mugwara risiri. Kuti budisa mugwara risiri. Ndo dzimwe fundo dzirikuitika munyika. Vangu varikudzidziswa zvinhu zvisizvo zvakasiyana siyana. Ndoenda papoinda yangu H4. Anzi vasikana vachitengesa. Anzi tiri okay. Kutengesa kuri kutaurwa apa kuvasikana kutengesa muviri. Guys, munonzwa tsitsi. Mukapinda ma street mumakona kona vana vechidiki unomona kashama. Kutengesa muviri. Zvohwisa tsitsi. Izvo zvimwe zvikuitika kuti vana vazoita izvo zvekutengesa izvo kushaya zvekuita kushaya mabasa chi. Zvoita kuti munhu ashaye kuti ndoita sei. Zvonzwisa tsitsi guys. Madhunamutuna. Ndoenda papoinda yangu H5. Zuva hariperi usina kuona mugei. Mugei ngochani. Dziriko. Mwari akasika Adam na Eve. Kuitira kuti murume nemukadzi. Haana kusika Eve na Martha. Kana kusika
Adam na Peter akasika murume nemukadzi hana kusika murume nemurume kana kuti mukadzi nemukadzi kitira kuti kana uchida mukadzi unenda uchida mukadzi uri murume uchida mukadzi unenda kumukadzi kwete kuita murume nemurume zviriko nenda papoenda yangu yechi6 hanzwo wewe kuti kupfeka mask nekuda kwekorona zviriko futi parisirese ratika ji unongona munhu ane mask madhunamutuna ari kuitika guys madhunamutuna ari kuitika so ine chirevo ine chirevo guys I want to shout out Tgonzi point yangu yechi7 maprofita hanzi maprofita uko nganga uko vachiudzana handikutyi hapana ari kuda kunzi ndiri mudoko vese vese vari kuda kunzi umwe naumwe ari kuzviti ndiri mukuru apa ruvengo rwachona kukandirana zvibrigedhiya maprofita noukoko ruvengo rwega rwega uyo ari kuti ini ndini chai chaiye ngangawo noukoko kukandirana zvibrigedhiya kwega kwega asi ndo vanozviti macrishen saka guys madhunamutuna ari kuitika point yangu yechi8 hanzi hatichakandirani mari takukandirana matombo aizi kana zvekuda ari kuda kuzama kunyatsokutaura kuti kuti kana vavanhu hatisisirina zviyazve zvekusumudzirana zviyazve kusumudzirana kuti a uyu ari kutambudzika pakati ngaidi ndimusumudzire tikaona munhu ada kubudirira so tinotomudzasa tikaona munhu ari kuclimba ladha kukwira ladha so munhu anotoda kumudzasa kuti ngadzake pasi akwirirei pamusoro ipopo ini ndiri pasi kukandirana matombo hapachakandirani zvinhu zvakanaka ndo zvaida kuzama kudi nyatsokutaura according to my research but that song toenda papoint number 9 hanzi vanhu vakukohwa vega munda wamakasiya uri gombo zviri kuitika munyika zimbabwe ine zvinhu zvakawanda upfumi hwakawandisa tine upfumi hwakawanda but kune vari kungodi vari kungodya vega upfumi ihwohwo zimbabwe yakakomborerwa guys ine zvinhu zvakawandisa sando pari kunzi vari kungokohwa vega munda wamakatisira uri gombo that's why vamwe vachizoita zvinhu sirizvo kuzotengesa chichi kutengesa miviri yavo because upfumi hwachona hurimo munyika but havasikwanisa kudi kuhwana madhunamutuna ari kudi ari kuitika guys ndoenda papoint yangu yechi10 hanzi satani ndichamurevha pandichaita reverend yes zvimwe zvokonzerwa futi nasatani saka satani hatifani kumupa mukana hatifani kupa satani chi mukana ngatitsike-tsike satani ndo song yandangoya nayo guys update yandangodi yandangoya nayo reaction yandangoya nayo pachi pasong yani ya Tgonzi madhunamutuna ndopaya pandai nchiti kune muimba akati hanzi kana ndaimba batai mazi ya ndo zvandakabatawo guys zvinhu zviri kuitika saka I want to shout out Tgonzi nesomi yako madhunamutuna ine chirevo somi kana vasati vainzwa iterese ndonga munganzwisisa zvandataura thank you guys chiti kana unga musati masubscribe to this channel please subscribe and click your notification bell kitira panoya nezvinyuwana hamudarikiri thank you guys.